Chikiti, ndikuziva uripo neghosti rako. You are here neghosti rako. Wanzwa. Chikiti uri pano kutondiona izvezvi. Waiseka pfambi, mingi hure, madhambosi hure, ana mai maketeni, uyu mai dheko, chichi. Iwe uri tarisa chako chisina brain chauri kuita Chikiti. Iwe chikatsi chemusango iwe. Chako chauri kuita chinonzi chi. Imagine Chikiti. Ndachisendera because changa chanyora tsamba yake kati rabada. Ndobva ndamusendera kuuya chinyepa ende Chikiti unoziva ndoziva uchipenga. But kunyepa futika uri kunyanya kuwanza. Ita uchikulimita. Muri kunzwa. Ndachisendera maaudio. Muri kunzwa. Chakunyepa tanzi ndasenda neimwe namba. Apa kupusa kwaunoitaka unenge uchinyepa pa-V11 yemachatsi yainenge iripo. Ndangokuudza zvinoenderana newe nezvaunganyora chi pavanhu. Wanzwa. Uchiti hechiera iwewe wakuzvinyanya wakuuya kuhama dzemurume uchiti iwewo Chikiti kwana iwewo. Since panapa ndakambotaura nezvehama dzaObhina. Asi kana uchida kuti nditaure nezvadzoka ndakuchitaura manje anditi. Because apa wanyepa pane vese vanofollowa malive angu. Did you ever hear me ndichitaura kuti maiguru vanhingi ndakataura zvevakadzi kuti Obhina ane mukadzi. Asi iwe sezvo uriwo wataura wega udoti tichitaura nezvazvoka. Chimira ndikuudze. Mukadzi uyoyo wauri kuti ndingati nombotaura nezvake ndotomuzivawo zvangu. Because nyaya dzake ndakatodzinzwa udhara pandoudzwa makuhwa ayaye aObhina. Do you know kuti mukadzi wauri kuti hendi maiguru atongoriwo muzimba anonzi Winnet. Uri kunzwa? Antongonziwo Winnet akangoyo mujona chikiya achitodiwo ndobva angosanganawo nemunigerian mukoma wechi waObhina wakocha uswe. But sezvo uri kuda kuti tichitaura nazvo because nasinotaura nezvazvo. Of which you unozoda kuti nyaradza sinyendi unenge watanga nadzo panapa pasocial media. Tozokuudza zviri kuenderana nazvo audi kuudzwa. Uri kunzwa? Wakunyepa iwewe kuti hanzi ndakaningirikina chihera vakati hama dzemurume. Uri kuziya kuti relationship yauri iri kusheka. You know the truth. That's why nhasi hanzi ko zvine basa reina iwe futseke duzvi mani unonzifunga iwe funga iraisi duzvi uri kutsvage panapa. Ndimi mbwa dzandu like tepe munhu uyu ka. Uri mbwa iwe funga iduzvi mani iwe. Hanzi zvine basa resika kana usingade makuru tsvage panapa idiot. Uri kunzwa? Idiot duzvi. Uri kunzwa? Pane nyangwa buda chitoro achinyepa tanzi chihera. Ataura kuti hama dzemurume wangu. Siya uri kuziva kuti relationship yako ndeye kunyepa ya forcing it. Uri kumanikidzira rudo rusipo. Uri kunzwa? Ndoswa kunyepa kuti since vanofollowa malive ndakambotaura nezvehama dzanhingirikini. Andina asini sezvo wandituma kuti ndichitaura nezvazvoka. Iwewe kachimira ndikuudze kungoti zvisina unyanyo wanda because wauri kutaura nezvake uyoyo hatombosi involved but ngoti uzive ndikumuziya ka. Mira ndikuudze anonzi Winnet. Uri kunzwa? Ndi Winnet ane vana nemunigeria vana vacho inenge 2 ronge 3. That's Winnet ndomuziya muzimba akarohwa nemunigerian ende atosi munigerian mukadzi yatoriwo muzimba akangofanana nesu. Uri kunzwa? Saka chiregedza zvakuda unyepera udzungaira uchifunga kuti hatisi kuziya. Ndikuziya every movement yako sweetie. Ucharo tanza ndina chandoziya because ndiri munhu weguwa. Ende unoziya why ndiri kuramba chitaguwa nezvako vanhu vari kuti henzi why ndiri kuramba chidaro. Because iwewe ka ndaifunga kuti wakamakawo vanhu vanonyepera life ngeini. Paya wakambondifonera uchindiudza kuti mupama madhambusi amusi mavo ninge kuti ndandakomenda kuti mupama madhambusi makanaka. Ukandifonera ukataura kuti mumba imo mamusi mavo ndemasisi vavo. Uri kunzwa? It means aumind a business rako kana zvakwako iwo zvovava. Kwashuga zvotapira kwamunyu zvovava. Wanzwa? Indoita makuhwa emunhu wese. Andina kuti ndaChikiti ndandoita sekutaura kwaunombondipa makuhwa tichitaura nezvavanhu vawaindipa makuhwa ka. Pain yavanongonzwawo vachitifumurwa ka ndo pain yauri kufanwa ngonzwawo. Uri kunzwa? Kwete nekuti iwewe zvauya kwauri wakutaura kuti hanzi zvino nyarara mind your own business. Unonyepere uchituira pa social media uchitaura zvekunyepa tozozvidaira woti hanzi tirambe takanyarara. Fuck off. Tisi vana vako maniwe. Tisi vana vako maniwe Chikiti. Apo rinye poti pamba pe boyfriend yako pa Obhina. Apa wangokagara wakanga mwawabuditsa phone ne mistake. Pakazara mashitsi emu guest house akawachwa ngari pa line up.
aunyatsoongorora usati wanyepa. Kana uchinyepa, make sure zvinhu zvese zviri in order. Wanzwa? Make sure zvinhu zviri in order. Unyeboti pamba panhigirikini but paguest house pari kuonekwa kuti paguest house. Hanzi kweiwe zvine basa rei. Iwo wasvika panapa zvine basa reiwo. Zvandiri kutaura kana zvisina basa uri kutsvagei papeji rangu duzvi. Uri kudaka kutira kuti kana wazonyatsoramba relationship yako uda kuhwanda nini kuti chera. Aumo murelationship kudanana wega sweetie. Uri kudanana wega. Wanzwa, uri kudanana wega. Zvese zvauri kutaura tichasangana pakati zvawataura kuti it won't end well. Tichasangana pakati. Munozoti pana umwe ndodo zvikombera nesister yangu yakona ndanetsana neufungo kuti you can do anything. That one mukadzi unongwana ndakanetsana newewe. She's my sister. Kangoziya ipapo unogadzirisika. Kuti ke nereaction yangu pauri nepasister yangu ka zvinhu tu zvakasiyana. Uri kunzwa? Inzwo vari kutaurawo izvozvo avanzi iwe Maculate ukamira panapa inini newanonzi akatsvinda ndiani iwe Maculate iwe Duzviwa. Iwe Duzviwa anonzi akanyanya inini newe ndiani. Chikiti at the moment unozviti uri celebrity. You send me message uchiti handisi celebrity uda kuchita celebrity andamboya ndakati ndiri celebrity. Ina handisi celebrity. Ndiri munhu wemakuwa handisi celebrity. Iwewe nehucelebrity wako kana uchida kuti ndizobhiliva kuti uri celebrity. Siyana negame yako yekugezera mubucket. Gezera kamutapu. Siyana negezi yekugezera mubucket. Siyana negame yekutenga madomasi edola wakanyanyaka but unotenga madomasi edola every day. Unodi kugara wangotenga madomasi emwedzi wese zvinoita macelebrity. Wakapenga uri celebrity waiwe uchitenga nyama yekubika musi woyo usingatenge nyama inogara iri mufridge inonzi tora nyama yakati tibike. Unorarama life yetsaona pa uri kuzviti uri celebrity uchitsvinyira inini neweka takafanana different iri pakungoti iwe the moment wakatenga mota nemari yeraundi yausati wadzorera. Wakazadzawo impone zvinhu neproperty yaunobata uchinzuka advertise kuti ndipendi kuadvertise mondipa chakati yevanhu vari kurohwa nehana newe. Hauna chinonyoshamisiriwo chokuti ndingarohwa nehana. Different yandakasiyana newe ndeyekuti unosmagula nyini yako uchienda unotsotswa chinhu kanyini kako kakaora kuDurban. Duzviwa musuri wakaita kuzvipanyinyira pakakona kemukicheni. Obhina nezvinhu zvese. Adaiwo iwe futseke iwe Duzviwe mani iwe. Duzvi rako mani chikita inokantarisa izvezvi. Mazisa fadha keta hana love taure zvenya hana kana rudo. Wakadzokera kakunomunyengerera kuti vanhu vaprove kuti uchabuda mari uchida kuprove vanhu wrong. Hauna lakire kudiwa, huna lakire kudiwa. Kanyini kako kasvava shamwari. Kasvava kutokawedzera nekungogara wakakagarisa mundege zvimanhingirikini zvinonzi chiizvizvi. Zvindege zviya zvezhara zviya. Kwira kandege ndo pamabhazi ayanonzi machiya anokwira maemadhoira aikwira namamadei. Duzvi rako iwo. Uda kufamba pawaitaure iwewe uchitaura kuti madam bosi ihure. Uchimeshena father bosi pa life yenyu yamunenge maitira nekutukana kwauri. Wakanga wanga watukana na father bosi. Hanti wanga watukana na Taira. Nasi iwewe ndiwo kutaura kuti hanzi musainvova vanhu vari innocent. Vanhu vari innocent waitukirira pawaitukana na mai marketing, pawaitukana na mai decoration. Uchibuditsa varume nevakadzi vari innocent, vana mai vevanhu vari innocent. Vako ivo vakanga vataurwa nani? Kana zvako akwanzi mavarangu azaremo. Duzviwe. Mukadzi yoru kuti ndataura nezvazvo, sandototaura nezvazvo. Asi kana unoda kuti nditaure nezvake ndotomutaura nezvake. For now regerani mbomisa paside because haapo pahondo dzangu newewe. Anonzi win it, I know win it. Ndotomuziya. Ende turi kunyepota hanzi ndapinda parelationship yekuti unyadziswe na Obhina. Obhina akurambe. Obhina anonzwa shona.
ndakangotaura kuti ane mukadzi ndo anything chandakataura nezvaobina kuti ane mukadzi ari kuuk then kuno kusouth ane mukadzi paper wife yake muSouth African wanga akaroora atori muhombe kwaari iye obina akarambwa rafu nemukadzi yeye atori nevana vakomana 2 obina nemuSouth African uri kunzwa ndo zvangati ndatotora zvandakuda kutaura uri kunzwa hanzi chero asiri kudiwa nditi mari yake iwo chero ndiri kunyeya nditiri papage pangu iwe pardon duzviwe pano hapasi papage pangu ndikuitira makuhwa papage pachikiti ndikuitira makuhwa papage pako hereyo dako ndakataura 1 2 ndakataura inini ndakangotaura ndikati murume waobina nemukadzi muSouth African akanga ari muhombe kwaari zvavo zvemanager dzekutsvaga paper wife pamwe icho chichikiti choda kutoitwa paper wife wekuZimbabwe muri kunzwa ana paper wife ane vana 2 akarambwa rafu akabuda asina chinhu ndosaka wanzwa izvo zvine kuchinja samagest uchingonyepa kuti ndiri pamaobina nezuro mukanotarisa live iyoyo kaasati aidelita kana idelita endai kumaplatforms kakatadza kubaya microwave chichiti hanzi ndoda kudya Nigerian food chakutokonya chimicrowave bvatadzi ndopa akatanga kudutira koko munhu wechikadzi ndeshe kuti wai uri kuita mbiri yekunzi kanyini kako kakaora munhu wechikadzi akambomwa koko ndevarume duzviwe hati watuda undiwachisa tangira ipapo uchandiwachisa ipapo une speed iwewe pawaitaura magosipi ese uchiincluda hama dzana madam bosi dzisina nombobvira dzakanetsana newe uchiincluda murume wako uchiincluda vana lolo uchiincluda vamwe vese ava waibatira hama dzavo uchivaincluda iwewo nhasi nekuti zviri kwakwe iwewe wakutanga kutaura kuti hanzi musataura nezvangu pawaindipa makuhwa wakuti hanzi ndienda bhadharo how do you know kuti ndobhadharo kana usina kumbobvira wakandibhadhara how do you know kuti ndinobhadharisa makuhwa kana iwewe usina kumbobvira wakandibhadhara kunditaura kuti ndobhadharisa makuhwa unozviziyaka muzivi wenzira yeparuvare mufambi wayo manje muSouth African wauri kuda kuningirina chako mutorera chinhu chako chawatiswa zvako maSouth African anokugadzira saizwa uri kutorera murume uchida kuimuinvova iwewe ndiwe uri kuda kutoti titaure nezvavo vanhu ivavo remember vanhu vauri kuisa hama dzemurume dzauri kuisa pamasocial media avapo because havapade iwe nenyebvefefe kuda kuti unzi unodiwa kudzinza rese ndozvawaita futi pawadanana nechikomana chemandebvu ichi unoda kungodzi unodiwa nedzinza rese what's so special about you dako iyo